told you, through sickness or health, poverty or wealth, he'd never leave you, he'd not deceive you, he'd be there for you. Oh, but you never prayed, forgot to show you the way, so it didn't last. Death we do. Pastor Makadini. Ndinofara hangu brother Tendai. Upenyu huri sei? Upenyu wakanaka nenyesha dza Mwari. Ndinenyaya yangu yandawo yao nayo. Taura hako mwanangu ndakateerera. Makore yangu afamba pastor. Saka ndafunga kuroora. Ah, makorokoto? Ipfungwa yakanaka mwanangu. Tinopembera kana majaya achifunga zvakanaka kudai. Saka pana sister vamakazarirwa naShe here? Hongu, ndinoda sister Maki. Aiwa, zvakanaka. Chimbobuda zvako panze ndokudana manje manje. Handiti foni yako ine moto. Wongu past. Ndokufonera manje manje. Pindai henyu mutore chigaro. Brother Tendai, ndataura na sister Maggie uye nevabereki vavo. Vose vawirirana nazvo. Saka ndakukupai mukana wekusangana kuti mutaurirane nemuswe mugovera uri kutevera uyu. Maita henyu pastor, motinamatirawo. Zvakanaka Tendai. Mudzimai akanaka, anobva kuna Mwari. Ane unhu wakanaka, ane tsika dzakanaka, runako rweko. Sister, ndinoimba mafarira chikafu chemuno nai. Changa chichinaka, maita henyu. Ndinovimba muri kuziva chikonzero sei tauya pano. Nyaya yangu ndeyekuti ndinokudai. I love you so much. Chishuo changu kuti muve mai vevana vangu. Brother Tendai, nyaya yenyu ndainzwa. Asi ndine urombo kuti ndandikudei. Konei madaro. Status ya upenyu wenyu haisiriyo ya brother vandinoda. Inga zvakaoma. Ko ndozvinotariswa here nai sister? Anyway, hapana chakaipa. Isarudzo yenyu yamaitawo. God bless you. Evoi sister Karen, munofara here? Very right. Koinda wakuratidza kusafara. Ndinenge yakanaka chaizvo sister yandoda kukudzai. Sister Karen, ndinokudai nemoyo wangu wose. Uye ndinoda kukuroorai. Ndingada hangu kupinda mucourtship nemi. But ndakaudzawo Mwari kuti ndandidi nhamo. Mwari hakupe chausina kukumbira. Ndine urombo brother Tendai. Tsvagai vamwe sister. Upenyu hunoshanduka sister Karen. Inga vakuru vakati rogare tange nhamo wani. Chikuru rudo. Aiwa brother Tendai. Inangu handidi. Bye. Tozoonana. Mukadzi wae anobva kuna Mwari. Zvoupenyu wangu zvakaoma. Imhosva here kuita murombo?
ina ndichazivi zvekuita. Asi something is not right yet. I think I need to change my gear pakunamata. Mwari vanyatsondiratidza mudzimai wangu chaiye anondida sezvandiri. Yeah, regai nditomboita serious. Ndinyatsozvipira pamberi pamwari. Kumhanya hakubatsiri. Nyange zvikatora makore, as long as ishe vandipa wangu chaiye. Sister Laura Makadini. Ndinofara kana muchifarao, brother Tendai. Ndinofara hangu. Pfungwa dzangu dzaramba kubva pamuri. Pese pandinonamata ndinongonzwa Mwari vachinditi ndimi mbabvu yangu. Kazhinji ndinopishana mupfungwa kuti sei ndichingonongedzwa kwamuri ini ndisina chandinacho. Ndakatarisa chimiro chekumuri kwenyu. Mwoyo wangu wangoramba wakanamira pamuri, sister. Laura ndinokuda. Ndinoshuva kuti tivake musha tose. Sure, here, brother Tendai. Kose imadai nini pavasikana vese vari pachurch? Sister Laura, ndinoda unhu hwenyu nekutya Mwari kwamunoita. Ndizvo zvandinokoshesa. So exactly, you are the one. Alright, brother Tendai. Nyaya yenyu ndainzwa. Ndichambononamata pamwe nekufunga pamusoro pazvo. Ndichakuudzai mhinduro yangu. Zvakanaka, Sister Laura. Ndingatarisira mhinduro rini uye nenzira ipi? Ndichazokufonerai. Okay. Mudzimai akanaka anobva kuna Mwari. Ane unhu wakanaka, ane tsika dzakanaka. Runako rwekunze runonye. Kumbira denga rekupe, Mwari avanyime vanopa. Mirira, Mwari vanopindura. Ya, ndilora koi. Ratombomubvunza. So he told you. Esi vasikana Laura. Mushe vasikana, muri sei imi? Ndiri right zvangu, asi ndine nyaya iri kundinetsa. Nyaya yada yekutekeshera shamwari. Laura, chimbonyatsa kundiudza wakabatswa nemweya upi kuda tenda iwe? Musadaro vasikana. Ko kuzoti ndakabatwa nemweya upi sezvinonzi mweya wetsvina wakandibata? Indava kudaro yokai? Kwete, handireva hangu izvozvo. Vasikana zvamakaita zvakatishamisa. Tendai isi tape yako we. Anii Tendai. Chii chainacho. Brother vane butsu yakabhenda. Munhu ari kutokwa nguva yavo zvake. Ndiwo woda manje. Tarisawo kana family yenyu. Hamuna chamusina mba kwenyu. Washaya mabrother venelo. Yeukai usataura uchidaro shaa. Ndaitofunga kuti ndiwesha Mwari yangu ichatomira neni. Inga shoko rinotaura wani kuti kana wasvika nguva yekuroorwa, namata kuti Mwari vakuratidze nzira chaiyo. Ini ndakanamatawo Mwari vakandiratidza brother Tendai. Dei ndakafamba nemaonero enyama seauinawo. Dei ndakagumbutsa Mwari. I had to obey God's will. Unorevei Laura. Tendai iye uye ndiye wandakapiwa naMwari neurombo hwake ihwohwo. Laura, Mwari vakati wanditaura chaunoda ndinokupa. Ini ndakaudza Mwari handidi brother vanokwangwai. Mwari vachandipa brother vane zvinhu zvavo. Proposal yaTendai yakatouya seconfirmation pachizaro chandanga ndagara ndinacho. Mwari vaigara vachindiratidza Tendai pese pandaingonamatawo nezvemarriage. Mazuva ekutanga ndaitotiwo mweye tsvina pandaiva nemafungiro seako. But Mwari vaitondiratidza brother vangu in advance. Pavakandida ndina kukahadzikaba, ndakangonamata zvekare ndikava nesame revelation yandanga ndinayo all along. Ana Laura, munguwarire marevelation enyaya achakurasisai mukabemba. But ndiudze Laura, kana mari yekuroora nayo here Tendai? Kokuzoti yekukuchengeta
mwana akafamba nemota all his life ozofamba netsoka zvinoita kutadza ne mwari vatisanganisa ndovachatipararama mwari havazipenzi achatoriwana basa tendai rinobhadhara kana kutopromotwa kubasa achaitenga moto tendai chakakosha rudo rwemunhu nemwoyo wake kudarika zvinhu zvake mari yakafanana nechibage inopfukuta tendai anondida zvekuti inini ndinomudawo tinodanana mwari vachatisimudzira vachatiropafadza amen tichakuonai bye bye vasikana regende ndangu kumba bye mufambe mushi Alora dia muna wirira manji akanyanyodei pana tendai ende atori serious ari kutoratidza kuti haana kana intention yekuchinja mind yake but something chandibata pane zvataurwa nalora yeah she might be right God's will is the best than our choices, Eva. I think I need to reconsider my approach of choosing a life partner. Yeah, unokunongororwa na brother vane mari asi vasina kana kupona. Oswera usodziri pamatama neunhu wavo. Zviri nani kuroorwa nemunhu anokuda uye achitya mwari zvisinei nestatus yake. Will determine the kind of road we take. You can live with disappointment and doubt, pain and heartache, or you can lay down in green pasture. Mbairo wedu mukuru unoenda kumushandi anoda basa rake nemoyo wose kupfuura vashandi vese. Munhu uyu haana kubvira amborovha basa kubva apinde basa. Haana kubvira anonoka kuya kubasa. Munhu uyu akaperera pabasa rake uye akatendeka. Masupervisor ose aashanda nawo hapana kana mumwe anochema chema naye. Munhu anoda basa rake uye anoda kambani ino kuti ibudirire. Nhasi uno kambani yafunga kuremekedza munhu iyeyu nenzira yakatsarukana. Isati yamboitika munhoroondo yekambani ino. Munhu uyu apiwa mubayiro wemota pamwe nemba. Kambani yamupromota zvekare kuva manager. Ladies and gentlemen, murune miridzo kuna Mr. Tendai Shoko. Marombe Anu simutsa marombe baba Anu simutsa marombe je Anu ponesa zvirwere Anu ponesa zvirwere Anu ponesa zvirwere baba Kokurova vasikana? Ah, zvakaoma vasikana. Ndiripo hangu uri sei? Ndiri right zvangu. Ko makorokoto vasikana ndakanzwa kuti ndimi akazororwa nabrother Tendai. Ah, ndiedu tese. Mwari vakangotendeka sha. Vanongoshandira upenyu hwemunhu. Kwewo ichi chakaitika naisha mwari. Ah, zvakaoma sha Lora. Uya upinde mota Karen. Ndakafurirwa sha. Izvezvi ndinodemba neupenyu hwangu. Akandipa nhumbu. Baba vakandidzinga pamba. Izvozvi ndinogara ndichirohwa. Hapana kana sendi raakaendesa kumba kwedu. Plus anogara akangodhakwa uye atori nevakadzi 2 vandaisa toziva. Ndinamatirewo vasikana. Mwari dai vandiregere. Usanetseka hako Karen.
Mwari vachiri mpenyu, ramba uchinamata, uye tichakunamatirawo, zvichaita zvakanaka. Chishuwo changu ndechekuti murume wako azive Mwari. Dai zvikangodaro, waita hakosha. Been self-inflicted after all this time. You think a man would learn to pray for God's will? Every step we take and all the choices we make, choices we make, will determine the kind of road we take. Mama inandichina mfaro ini. Neiko mwanangu, chii chiri kunetsa? Ah, zvakaoma mama. Sei mabrother asiri kundionawo pachechi? Kushaya kana one brother anondidawo. Ah, inguva mwanangu. Nguva ndeya Mwari. Shamwari dzangu dzese dzapera kuchata. Kuinini? Ndakutoshaya chimiro pane vamwe. Dambudziko rako mwanangu kutarisa zvinhu zvisizvo. Izvozvi wakaramba mabrother mangana aikuendera kwapasta. Four, Magi. Four, mabrother awaramba. Anti vese uri kungovaramba uchiti havana mari. Tarirawo izvozvi vese wawakaramba vane dzimba dzavo iwe ungori pano nini. Ii, musadaro mama. Imi munoda nhamo here? Anti pano takagara zvakanaka, munonzwa sei? Oraiti. Kana makanzwa kuti ndiri kupfeka mamvemve nenhamo. Ah, zvine basa rei? Ini nababa wako takatanga takadai here? Changa tine mota here? Changa tine mba? Andi tairoja kumbaro kubaba wako vari garden boy. Pati chii, chakazoitika. Murungu Aisha ndi Ronald wako akavadzidzisa kose izvozvi vakuzviwanira mari yavo vakasvika pakusiya chigarden boy. Shua here mama? Ah, manga makashinga henyu. Manje sitozvigona. Ah, uchigozvitadza ne? Brother varambirwa urombo mwanangu. Before accepting the choice of a husband, namata uite kuda kwaMwari. Manje iwawo zvipi nguva yekuenda pamberi paMwari panouya mabrother. Kungoramba bedzi. Ukazvipira pamberi paMwari mwanangu usingaiti dambe neshoko, Mwari vanokuvhenekera nzira. Zvakanaka imama. Saka ndichine tariro yekurorwa here nemama kana kuti ndakungomirira kuya kwashe? Yakawandisa. Mwari anosimudza marombe kubva mukururu. Sara akabata mwana akura wani. Usanetseke hako mwanangu Maki. Chingoita zvandareva uone kutendeka kwaMwari. Mwari vanoita minana. Ende ichingoperera pakunamata. Unochata chete. Ah, alright mama, maita basa. I feel better kuti ndataurawo nemi. Ndaisamboziva kuti ndiwo era yangu yandiri kutoitawo. Thank you mama, I love you. Akaropafadzwa uyo awana anotya Mwari. Mukadzi kwaye usatarisa chimiro kuna Mwari. Chimiro chinonyengera murume kwaye usatarisa nyemwere sino irema. Bira denga rikube Mwari anyimi anotarisa moyo tarisa anotipeiwa Mwari anyimi anopa. Samuyerere mberi vugamba unamati Mwari anoziva wako chairira mirira Mwari anokwari anopa.